Nhai Shuri, unomboitawo zvekuverenga mabhuku here iwewe? Madini? Asi unotomboitawo zvekuverenga here mabhuku? Kana kuti unenge ungori pafoni ipapo? Kudongorera foni yangu. Handiti takavhara here mama? Asi nyange makavhara ka unomboverengawo zve. Ndichaverenga. Kana zvekuverenga hazvo tisiri tomboita tichitopota tichitoenda kusupermarket here kumabhero kwako. Tichitodzidzawo bhizinesi kuti zviri kufamba sei. Ha mama. Inoita chokwadi ka. Kumabhero asitomboriwo bhizinesi rangu. Nezvandinoda kutoita nelife yangu kana ndapedza zvechikoro. Zvelife yako uri kuda kuita ndisa. But unosanombodzidzawo zvimwe zvinhu than kuti uswere wakagara kudai so makavhara izvozvo zvinenge ungori pafoni pako apo. Asi nhai mama. Kuverenga hauverengi. Alright. Mama. Ndikutombobvunzawo. Ko imimi inda muchingonetsana madheni? Ah, baba wako mwanangu vanohura zve. Baba wako vanga vatori nani unoziva. Pane zvandakazoita this time izvi. Oh, Mama, nokuti baba vangu vanga vari nani makandiudza kuti makanhumburiswa muri kuchikoro. eh, Mamagara mese here saka mukuzviziva sei kuti vaive nani? eh, ndakanhumburiswa ndiri kuchikoro. Ndobva ndagara navo baba wako for 3 years. Ndakazobvapo nekuda kwaamai vacho. Imimi sei ambuya vangu vanga vasingakudei? Ah, ambuya wako ingondishora ungoti ndakaitiswa nhumbu ndiri kuchikoro. Saka ah, pamwe pacho panga pasingachagariki. Vaitongofungidzira kuti nditongoriwo kahure kanzenza chaiko. Saka ah, panga pasingachagariki pamba pacho mwanangu. Ndosaka ndakazozvisiya. Maimaitirewo nhumbu yacho muchikoro. Ah, zvinoitika mwanangu. Ndosaka ndichiti iwewe chidzidza. Chiita zvechikoro iwewe udzidze uite zvelife iri nani. Nekuti kuvarume kauku hakuna kana chiriko. Ndinokuona kuti kuna baba vako zvakakona. Apa ndiri kutozamawo imwe marriage kuti iite but zviri kuramba. Ndosaka ndiri kuda kuti uite serious nechikoro mwana. Nekuti haa ukasaita zvechikoro ka kuvarume hakuna. Right, haa tasvika now. Kumba kuri kure wena. Aiwa, ndo pacho pano patiri panapa. Saka please ndokumbirawo ndoziva mabva kumusha nditi. Hamufaniri kusvika muchiputsa zvekuita sei. Aiwa, that's come. Bhegi renyu iri zviko zviri mubhegi izvi? Ah, ipasuru dzangu nehembe dzangu. Okay. Saka vhurai vhurai toti ifambe. Alright. Aiwa. Hey, newe newe newe. Hey, mira mira mira. Ndikupo kusina mota naye. Door harivhurwe sezvehasha. Ungovhura door zvakanaka. Apa unobata this handle. Ndiyo unovhurisa door. Ko ichi chikunetseka kuti kunge wakuda kuswededza chero mota yako. Gariko ndisingakwirawo mota. Sekuru vangu vanga vakambova inayo. Asi vakazoshaya havo. Ah, tikuita zvasekuru vakashaya here? Ichi uya uya uya. Bhegi rako iri bho here? Kwama kwezviri kuenda kupi izvi? Mapana zvokupi izvi? Ah, ndezvemo baba. Right, famba ndinoenda takwidza apa madhizira apa. Yes, coming. Ah, pindai pindai. Right. Gogoi. Hai. Gogoi. Right. Right. Sir, tipe mabhegi, tipe mabhegi. Aiwa. Then ha. Mana. Gara hako kana chero apa. Aiwa rega ndigare. Aish, wogara pasi. Ndopatinenge tajaira. Maswera, maswera. Aiwa, ndiripo. Waenda kaiwanoisira bamukuru chikafu. Ah, takambodya nguva ine here mama? Ah, Takamuita vaenzi here? ah, alright, takatambodya nguva ino. Sa uyu anonzi Ita. Ndiye musikana wekutenderera pasocial media achinzi ari kushungudzwa. Musikana uyu ainhonga social media aitambudzwa munhu zvakanyanyisa. Zvekuti ini pandakatoonawo mauya iye ndakabatikana. Haa ndiri murume akasimba but haa ipapo ndakabatikana. Mwana anotambudzwa atambudzwa. Aiendeswa kumombe. Aiitiswa everything zvese aona chero bhutsa zvakada bhutsa. Tarisai zvadzakaita kana chero dressing ukatarisa zve hapana mwana aitambudzwa. Saenda azongoita ndangoita plan yekuti chi sezvo makadzinga maiti anga ari panapa. Ah, uya uya akaenda. Ndati hai kana zvatodaro uyu ndiye angatoita maid wenyu. Oh. Eh, ndati hai ndatinoti hapana ndiye angatoita maid wenyu. Hey, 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 hey. Chii imbomira izvozvo. Sorry, inhau yekuti ndakunzwa nzara ndamukira bhazi amabhazi ekwedu uko unotomukira nafo chaiko. Oh. Eh, unomukira nafo. Ko iro dhuku nhai asikana vhurai katikuonei. Hamusi kundoonera. Ah, handisi kuona rabva ranyanya kunatsouya mumaziso kudai. Oh, hamusi kundoona. Eh, kana iro bhegi wadii kugadzika hako pasi apa. Alright, aiwa ndichagadzika hangu. Oh. Ndozongorirongedza kahwani muchinge mandipangidza pekuisa. Alright. Manje iye dhuku rakuita kunge gumbeze rawangomonera musoro nhai vedu. Chibvisa Masiana. chibvisa gumbeze. Kubvisa Uonekwe hako. Kwete vakakuona. hativhuri musoro. Uroko marange. Aiwa hakwete. Saka chibvisa kavaone musikana munyowani Eh, eh. vakuoneka vakuzive. Ini handisati ndatombokuona kuti wakaita kuita sei. Chii chiri Unosara mumusoro? kane munhu wausingazive nhai. Pamwe hauna hatingazi pamwe haana musoro. Ah, Bvisa zvinoitika chibvisa nhai zveshuwa. nhai itai vakuone Bvise ndo kabvisa. ndoringe uchishanda nawo. Wosungawo dhuku riri nani kana uchida dhuku usingavhure musoro wacho right. Ah, iri ndoranitori naro riri nani. Unaro. Eh, ndotorowo rekuisa bhazi. Alright, aiwa. Asi mandiona. Aiwa Maziso ndakuona. angu ari kuoneka. Eh, ari Ko kuoneka. makadii henyu amai? Ndiripo hangu wakadii kuita. Andiripo. Munhu anoda kumbobva kana kupedza namo motanga kumutsvagira Zveshuwa kana idzo bhutsu dzacho. hembe idzi handiti munozi makatarisa tarisai zvakaitika ipapo. Saka bhutsu idzo tokwira nadzo bhazi here idzi? Mati Bhutsu wakwira nadzo bhazi here idzi? ndozvinenge zviripo amai. Chipa bhegi Ungazviite tise sei? uku. Oh. Tipe bhegi mune mune tsuro here? Tipe Aiwa. bhegi tigadzike uku. Ko Ndozvinenge zviripo. Ah, uyu asi zvaari zviri right izvi. zviri right pauchi. Ah, zviri right mamuzvionewo here imi. Anga aripo uya uya zvanga akupfeka zvacho zvazvichamboita here? Uya Aita sei? uya uya mapfekero ake ndasingachambomafarira. Uyu aiti ngutari right uyu. Ah, inei zvakapfeka izvi? Eh, Iyo, nhai, akapfeka nhai, zvakadzika. nhai. Aiwa ari right Unobuda saka nyoka uyu. ndamufarira. Inyoka inobuda uku. Hakana pa hembe excellent. Maita basa. Handiti ka. Aiwa. Aiwa hembe dzake dziri right. Nyati dai anga apfeka hembe yakati mbichana kukwirira pane iyi. Amaidzokera naye. Ai, Kana. Aiwa. Saka saka apa baba panodzoka nguva. Ha zvababa vepano here. Kungotenda vadzoka. Kana vaenda kwavanoweredha vanombodzokera. Havauye zvekumhanya. Ha vauya pamwe pacho unototi pamwe vakutovatako. Alright saka nhaiwe zvawaitenderedzwa pasocial media ko vabereki varipi? Vabereki variko. Vatoriko vari kupi? Aiwa kumakuva vakashaya. Oh, shame. Ah, Kuchema. chinyarara kaungabva wachema here nhaitai. Ndanga kuchema zvatonaka so. Iwe vari kudai so musikana. Yesu. Iwe Iwe itai. itai. Tipe mvura musikana. Aita sei? Imi aenda nekupi kweiye musikana asingadzoki uyu? Iwe, iwe. Chii? Vabereki variko kumakuva. Vakatadza kudzisiya zvavo. Amai vakapisirwa mumba. Eh, Ko vakapisirwa Ah, mumba shit. zvazvaita seiko? nhau yacho yange yakareba. Ah, shame. Eh, Ah, shit. yakareba. Very sorry. Yeyacho. Ndakati Yeah. Aiwa chinyarara itai. Chinyarara. Tatozvigadzirisa zvese zvatoita hako. Watova panapa watova. kumusha kuna mbuya hako. Oh. Alright. Eh, Ndova waigara navo mbuya. vabereka baba ndo vandaigara navo. Alright. Zvino mbuya vakura vakachiti nhai mwa muzukuru tochirarama nei? Munda wedu unotanga wakaroyiwa mbesa hadzibude. Kwakuchiti ndikati chitega nditsvage nhingi mari icho ndo handichingoita nekufudza mombe nekuti inonga mavhidhios amakaona imi pane akauya vakatora. Yeah, Asi ndichasvitsa kumhuri yeZimbabwe. Eh, aenda basi. Kana ndichasvitsa kumhuri yeZimbabwe unogona mwana vakubatsirawo. Ndopandakabatwa namukomana Eh, akaita mwoyo wavo chi munyoro. Eh, tikarega vanhu vakadai vachitambudzika tisingabatsiri Mwari vanoti havana kutonga. Ah, zviite. Aiwa waya zvatoita itai. Ah, zvatonaka chirege kana iye musikana Alright. akandinhingi ainditora mavhidhiyo acho ndinomuti amanje kana makunditora mavhidhiyo zvinozobuda ndinondotya kuti munhu wacho andiri kushandira anogona kuzondisungisa achiti ndiri kumusoropodza. Tikachinzi aiwa vanhu vari vauyu Vanhu veZimbabwe vane tsitsi, saka haa zvishuwa ndadziona tsitsi. Aiwa, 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 usatye, usatye. Saka ipapa kuzama kuda kushandirawo kuti mbuya wangu waone pekudii, pekuraramira Aiwa, vanhu. usatye. Saka nei Itai, chitupa unacho here? Aiwa, chitupa handina hangu. Handina. Ko birth? Birth ndinaro. Birth Unaro? ndinaro, chitupa chakarasika. Wakatombotora Mai vangu zvako? vakazvishaya nevabereki vangu, baba vangu hanzi vanga vari kuSouth Africa. Ehe, vamwe vari kungotiwo hanzi vakapiswa nexenophobia, asi havasati vadzoka kubva nguva iyoyo. Saka tiri kungotarisa kuti pamwe ichokwadi, pamwe kunyepa, pamwe hazvisi. Mai vanguwo haiwa, mabirth vangu vakanditoresa. Ehe, vangu vakanditoresa hangu zvese nechitupa, ndakazongorasa mukufamba imomo. Chitupa waifanira kutora chimwe kachitupa, chinodiwa zvenemukana. Vanofanira kunge vachiziva kuti vari kugara nani pano, vachiziva zita rako, chii, zviri chokwadi zvauri kutaura. Zvese unofanira kunge ichizviziva. Anofanira kutomukira. Chega kuchema, Itai, chega kuchema. Aiwa, ndarangarira, ndarangarira. Mai vangu vasati vafa, vasati vapisirwa mumba, vanga vatonditoresa chitupa ichocho, nekuti ndakachozvitoreswa ndine 14 years old. Saka ndangovarangarira kuti mai Wadya here nhasi? Chitupa chiri vachitoresa chakarasika. Nhasi ndada kupinda pabasa, vati pane vandinzwira tsitsi, asi chitupa handina, vanogona kungondidzosera kumusha kwacho. Aiwa, naitai, chitupa chinotorwa muno muHarare mauya umu, ndo munotorwa zvitupa. Unotomukira makuseni, tomukira, tinokusiya paline apo, unotora chitupa, wotomukira kumafumu. Chitupa hachina dambudziko. Chitupa chine dambudziko. Maita basa. Maita basa nekunzwisa. Ndinongonzwa kuti mabasa emba anonetsa usina zvitupa, munofungika. Aiwa, don't worry, situation yekupedza. Maita basa. Ndobva vanonzwisisa, havana kana problem, vanonzwisisa nesituation yako. Usatombotya zvo. Iye musikana asingadzoki kuchikafu. Atoenda kundobika chikafu here? Aenda, anga achigara hake achitobika mukati umu. Pane pachikafu musatyi, chipagadzira. Kana Unopagadzirisa. musiri kumhanya imi, tinobika. Unobika. Unozvigona Tatosvika here? pabasa. Uno kunobikwa nemasitofu, unozvigona? Aiwa, kungoonawo kuti ndingaite. Unotsvira munhu. Asi ganda rake angatadze kubva ashandisa stovhu? Ah, stofu unoziva. Ah, stofu anoziva. Ungatadze here nhai Itai? Aiwa, ah. Kungozama zama, ndinechibvunzo zvandisingazivi, ndichibvunzawo. Aiwa, anenge akangwarira, anobata gasi apa. Asi unokurumidza kubata ka? Aiwa, ndokurumidza zvangu. Kuchikoro ndandinonyanyononoka zvangu kubata. Saka iwe kuchikoro wacho wakagumira chimwe? Unozoti kuti ndidzokerewo mashure nezveupenyu. Alright. Zvapera Itai, Zvakwana. chinyarara. Ndozokudzai kana ndichinge ndambotambanuka. Alright. Aiwa, totaura. Aiwa, zvakanaka, tambanuka hako. Ah, tambanuka, watova pamba so. Maita Zvatoti. basa, mune mwoyo wakanaka. Aiwa, zvaita. Kana neniwo ndanzwa kuti ndagashirwa. Handitsika. Unoziva kuti ane mwoyo. Aiwa, ndizvo zvane mwoyo wakanaka. Unogara naye asina kana dhirama raanenge achiita. Kuti kudaro? Uya anga aripo uya. Ah, uyu ndamufarira, especially hangu padressing, akasazochinja. Saka Itai, iwe usara ipapo, usabata bata magetsi, gara pauri ipapo. Tunoto usabata bata zvausingazivi, Itai. Ya, pindai. Pindai, pindai, pindai. Mumba macho. Kuna zvangu kunyatsogadzira. Tarai. Kuzogara apa manje anofanira nangopinda akatobata maitso muno. Ah, munoreva zvechiva mukuru. Haa, but maya mufana wangu. Ah, nyaya dzacho dzimboringe kuti mufana here? Haa, kana ndogona kupisa mumasokisi here apa? Ah, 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 ah. Mbomira izvozvo. Kunda. Tauya kakuti titaure muno. But tapinda mubedroom, mubedroom. Iwe handina mati tiende tinonzwanana, saka Hatogona kutaura izvo panze, but now taamubedroom. Ah, ndangoti ndo makasununguka tikwanise kutaura tiri. Izvi ndokusununguka kwadhokotera. Aiwa, ah, ah. Kwando language yemubedroom yedu. Aiwa, handi. Taura nawo. Inga message yandakatumira ndati pamwe nyanzvi. Aiwa, aiwa message haina kuzikwa bamukuru. Chii chandinofanira kunge ndichitora chinzoona? Zvichibuda here izvozvo? Chinoti Aiwa, izvozvo izvozvo zvotosingatomboiti manje. Kuita izvozvo. Ah ah. Ona patiri cha. Patiri kapanapo ndati tikwanise kuuya panhu pakanaka pekuti tikwanise kutaura. Than kuti tinge tichitaura tiri panze kana kuti Ah, ini message yenyu ndakaiona but hazviiti. Izvozvo zvese hazviiti kuti makati mukuda kuti tidanane but inini haazviiti bamukuru. Vachionaka ini handiti inini nemufana wangu tingori newe same blood. Aiwa. Mufana wangu chero kanzi afa nhasi ndini ndikuya ndichipinda. Saka chinoshamisa chii? Eh, nyangwe mukapinda munopinde Zviri nyama pachivanhu not chedu. izvozvi. No, but ona mufana akusaiza iwe. Akuhura namimi. Ah, ndizvozvo hazvo. Alright, zvandino- imi pfungwa dzenyu dzekuti chii mahurirwa namimi. Ah, Revenge inoda kuita pfungwa bamukuru dzinofunga zvakawanda. zvinofunga zvakawanda. Asi zvekuti tirevenge nenzira iyoyo, ah, ndichambofunga hangu nezvazvo. Ndichamboona kuti ndoita sei. Hationa ikawa. Kuiwe itaka iwe kuti TV. Nhai iwe uri kudeko foni yangu.